Hi focused family, I hope that you are all extremely good. Nasi ndoda kuansa mubvunzo unobvunza nevanhu vakawanda. Ndewekuti Ndiani akatanga nechikoro? Ndiani akatanga nezvechikoro? Akatanga neidea yechikoro ndiani? Bozi vakawanda vedu ndinoziva kuti kuchikoro hakutinakidze, tunoita zvekutopushwa, kutomanikidzwa. Ndosaka vamwe vachizoya asina kugeza. Alright, saka tunaona ndiani akatanga nechikoro, asi chikoro unoda kuuya mageza naika. Nekuda kuti diffusion amuziva kuti ukauya usina kugeza gaseous molecules aya they move from a region of their higher concentration pauri iwewe achienda kune vamwe naika. Okay, so akatanga nezvechikoro Horasman. Vanhu vakawanda vanofunga kuti Horasman ndiye akatanga nezvechikoro. Horasman akazvarwa 1796 ndo paakazvarwa. Vanhu vanofunga ndiye akatanga nezvechikoro, asi ichokwadi here? Kwete. Horasman asiri akatanga nezvechikoro, asi akamodifya idea yanga yatouya nasomeone kare. Chikoro chagara chatovako, asi Horasman chakumodifya kwakaita vanotanda ndikokuti akaita tizova necurriculum madzidzo rata kuti pane curriculum, tinofollowa curriculum tichibva pakati tichienda pakati. Ndo zvakaitwa naHorasman izvozvo. Horasman modified the educational system that was already there. Saka akatanga nezvechikoro ndiani? Akatanga nezvechikoro ndi Mr. Harry P. School. Around 1369, Mr. Harry P. School zvavakaita zvavanga vaona vamwe vana vemunharaunda yavo neighborhood mavaigara, vana vevadzidzani vavo vainge vari nyanya, nhunzvatunzva, mharapatsetsetse, ndururani dzemakoko, vanhu vane musikanzwa yaya. Saka zvavakabva vaita Mr. Harry P. vakabva vati aiwa regai nyatsokuitai kuti muve vanhu vanoenda mugwara. Saka zvavaita vaitora vana vese vane musikanzwa vemunharaunda vobva vavatora vese vonovharira murumu vobva vavalokera. Vavalokera murumu imomo vaibva vatanga kuvadzidzisa kuti aiwa munhu wakanaka munofanira kudai muchidai. Dhee kusvika rapera. Vana aya pavanozovabudisa manhero oenda kumba mamwe paina futi vakaita musikanzwa futi vobva vatora futi. Saka kuna mwana aya munozova kuti vanongoramba vachingoita musikanzwa same thing. Vanoudza naticha usaite noizi, usawanzire vamwe, ungoramba uchiita. Saka ndo vana vazoramba vachitora on a daily basis. Ndo matangiro akaita chikoro aya. Saka vabereki vemunharaunda vaitozvifarira zvisingaite, because vaitoona kuti vari kutotibetsera ava, nekuda kuti vari kutibvisira maproblems oswera nawo varayira futi. Vabereki vemunharaunda vakatanga kuzvitozvifara, vamwe vakatozopedzisira, because Mr. Harry P. School vakazosvika pavakazofa onaika. Saka vamwe vakatozopedzisira after Mr. Harry P. School afa vakutozoemploya vamwe vanhu vainge vachiita that basa iroro, like neighborhood yese, nharaunda yese urira kuti isu ngatitsvage munhu anenge achitoita basa seraitwa naMr. Harry P. School rekuti toendesa vana vedu ikoko isusu tichienda kumabasa oswera vachirayirwa vachidzidziswa unhu hwakanaka. Saka zvakatangiswa nevana vane musikanzwa vaitorwa kuti vasange vachiswera vachiita musikanzwa. Otanga kurayirwa kuti no, haufaniri kuita so, usasunge twaini kurodhi kune kurodhi kuoda kuti munhu mukuru kana akudarika obva adonha, kana kuti usadai. Izvozvo musikanzwa inongoitwa nevana vechidikoro yamunoita imimi vachiri kukura. Ndiyo yakaita kuti chikoro chiite sei? Chitange. Izvozvo makuchema nacho futika, asi ndimi makakonzwa kuti chikoro chiite sei? Chitangwe. Saka ndo matangiro akazoita chikoro aya. Saka akatanga chikoro ndi Mr. Harry P. School around 1369 sezvandataura. Unfortunately around 1369 kakaresa kwakusati kwane makamera, asi zvanga zvakaita Mr. Harry P. School. Kwavanoda kuziva mufananidzo wavo zvavanga vakaita nemo wakanditarisa inini ndo zvavanga vakaita izvozvizvi. Fortunately maphotos ana Horasman tinawo, because akazvarwa 1796, but sezvandakudza Horasman asiri akatanga chikoro, asi akamodifya chikoro kuti pazonge paane macurriculum kuti mwana kudzidza ABCD zvichidai. Ndinoziva kuti imwe question yawinayo kuti alright, saka kana Horasman naMr. Harry P. School actually totanga hedu naMr. Harry P. School around 1369 varivo vakatanga nekuya neidea yechikoro, naHorasman akazvarwa 1796 ari akazomodifya zvechikoro. Ko akazoita kuti kunge kuine mahomeworks ndiani, akanitochita mahomeworks ndiani, ko akaintroduce zvemaexams nematest ndiani. Ndoziva kuti maquestions aminawo ese ayo ndichakupindurai ese maquestions ayo. Don't worry the focused family, ndoimba kuti manzwisisa and mabatsirika. Now maquestions amainawo mamwe acho anzika, ndoziva kuti mune mamwe achiri akawanda, ndichakubatsirai ese. Don't worry, I'm going to help you, I'm here to assist you. Your one and only Dr. Bob, the real Dr. Pangunda Sakura. Stay focused.